phone light saka ndakatonza tumba mune mafootsteps evanhu vangani vanhu vaviri saka ndikatendera kuseri so kune windo rekuseri zvinotendera kuseri koko kune keteni ranga ririko kuwindo iko windo rarina bhagira bhaka saka ndikatoona musoro womunhu wakuda kutobuda pawindo vaipa nekuseri saka tofa ndadzima light pandikati ndidzoke uku kumusuwo munhu abva kubuda vachiita chimhai vesina nyawa dzimai ubva kubuda vachimhai zvese zvikutotaura kuti kubuda nepawindo handina kuitira ndatobuda nepawindo ngatanga kutovaziva kwasapo tazonyatsa uchiona kukwa taura nyaya yako mutaudza ndakabva pamba musi wa 18 May chendodharira ndakazodzoka musi wa 22 May ndakasvika kumba zvekuma 9 handina kufona bcause ndandaenda kudhara nekutsvaga munhu saka handina kufona ndikuita munhu saka ndakasvika pamba kuma 9 ndasvika kumba kuma 9 ndakanoka pasi ndaudaira handanoka futi handaudaira pandazobvunza kuti mupa muno wanhera zvanzi tirimo ndati bridhoga ndikuti kunoka here mubridhoga saka pakaita nguva pachingosikwadzika kuti dhori tese rivhuru ina ndikandaita foni light saka ndikatonza kuti mumba umu mune mafootsteps evanhu vangani vanhu vaviri saka ndikatendera kuseri so kune windo rekuseri zvinotendera kuseri koko kune keteni ranga ririko kuwindo iko windo rarina bhagira bhaka saka ndikatoona musoro womunhu wakuda kutobuda pawindo vaipa nekuseri saka tofa ndadzima light pandikati ndidzoke uku kumusuwo munhu abva kubuda vachiita chimhai vesina nyawa dzimai ubva kubuda vachimhai mbabva basiwa mwana kamwana kane 7 months vamwe kane 3 years kanturi munhu saka ina ndauda kudzingidza kuti kwangu atidoke ndikati andokunowira mumakomba ndikasvikoka zvangu kandirege pandikapinda mumba ndikaona kwatinoisa musoro kune hembe dzikaita dziriko hembe dzechirume hembe idzi ndibva ndafonera shamwari idzi dzirumbege yana dzako saika eira ati ndwei ndokuwaita sei ndichibva ndafonera shamwari yadzimai wangu ndibva ndati zviri kuno ndaona shamwari wako ane mumwe murume saka atiza asi mumba mune hembe dzirimo munhu achatiza asina kutopfeka kana asina kupfeka ndobva auya usikiwo nguva yendibva ndafonera sabhuku anonzi shoni upa ndati handiwo chimiro chandaona chiri kuno saizvona zvipadoka ndozodzoka mangwana unozoya mangwana kwakachena saka shamwari yacho akauya ndiye akazotora kuti ndizive kuti hembe idzi ndedzani vasvika bvaaa hembe idzi ndodzona dzikapfekwa nemukomana ngazi pamusoro ndibva taenda usikiwo pana tete wacho ndobva tikaenda tete wacho bva kuti shuwa hembe ndadziziva edzomuzukuru wangu sabhuku ndobva wazowewo mangwana uye yakazonyeva manje kuti ndatorera mwana sabhuku kupolisi kuzi mwana yanga asina kutorwa tazoita kupolisi ndobva ndazotakurwa hembe idzi vandaenda then baba uyu ndobva wazoya kwasabhuku kuyi ndobva wandishedza kubva kushamba kuti uyai ndoda kukumbira regero baba uyu ndobva tauya tikazoenda kwasabhuku
Tenang baik. Ada pizza. Tibetin. Chef. Pamusoro mambo ako. Ini pambidzana vakaita nemudzimai uyu ungatanga muna December. Haana kundoudza kuti ndine murume wandinaye. Akandoti ndine murume wakandipa mwana. Asi baba vamwana vanoramba mwana vanogara wakunyaka. Saka ndobva tatanga kufambidzana. Saka murume uyu mukadzi uyu ndokundiudza kuti baba vamwana vanogara kushamba. Vana vakadzi vavo vaviri. Ini ndine panguva pandiri kuchengetawo masabukushoni village kuchengeta baba. Saka ndinodawo chingokutogara naye. Ndopandikatanga kufambidzana naye muna December imomo ndobva ndaita 2 months semunhu aigara kubasa, semunhu anogara kubasa. 2 months dzinokudza ndikabhesa ndibva ipapo ndichienda kubasa. Pane mumwe musi baba wakauya shuwa. Saka sevanhu vanga vatobatwawo vamba. Saka nguva yakasvika kutobva vanodairwa vanhu vazhinji varimo mumba. Saka nguva iyo watanga wakanzwa kuti une munhu mumba. Ukatenda wakatanga kumwe akatoti simba rega. Panga pari pambapani. Panga pemukadzi vaichengeta mukadzi. Napo. Pamba pangu pamukadzi. Ya pamba pa takapiwa pamba na sabhuku pokuchengeta. Sabhuku shoni yakatipa pamba. Shonaro. Ndambofonera ndabuda. Pati Neramba dzake. Pada Pasa bushona taura udaraba. pamusoro sabhuku ndi changani. Uya kuti akatanga kudana nadzimai yangu December. Iyeyo akandiziva kangani. Ndakasangana naye pamba ipapo kangani. Ndomubvunza ndoda kumubvunza. Indra mbuya. Pamusoro mambo wako. Inini handina kana zvese zvikutotaura kuti kubuda nepawindo. Handina kuitira ndatobuda nepawindo. Ndatovaziva. Ndatanga kutovaziva kwasabhuku tazonyatsa uchiona. Hatinobvira tasangana. Alright, silly. Tunutuya papese ndopano. Mungu ndezvazvo. Sewa kandochitiza. Noizi akaitika nonangwa chinokwanza panguva Aiwa, ndatisewa kandochitiza. pandakabuda ndichitiza waitaura kuti hanzi inini ndinocheka. Kusabhuku zvainyora zvaikurevi aikuvenga iro. Kwete mambo. Saka anofevha. Kwete mambo. Sabhuku akatonga kuzara nyaya. Uchikomba iwe. Ndotomba mako wabuda uchitiza. Batizi. Ndotouyisa uya kutofamba. Akachengera pamba yako. Kanzvimbiya aka kanomazita akawanda kanonzi peni, kanonzi minibri, kanonzi andawe. Ukako kana kuti ndiweke. Ndira vanhu ngetesendenese vakadzi sezvo hapo ndaida varipo achikukurawo ega. Alright, unoona unomushedza mukadzi iwe Kana matiri ndidaro. ndo unomushedza mukadzi. Wazvinzwa? Uneana eri. Sezvo vasisatasangana. Saka ndinotsvaga nepandese pandagora. Mwana anomukadzi ndowana. Baba vamwana vakandiudza kuti ndiwako. Right, ande mujudgment ewe anobhadhara mombe 5. Zvinhu zvisiri zvako shoko raMwari rinobva rati idya patsime rako chairo chairo. Saka tsime raukadya harisi rako. Pane zvinhu zviviri zvawakashandisa muupenyu ukuona kanduwa kaka iko kakamhai seunoswera wafa wagadzirwa manje. Saka totaura zvokuti iwe usafe. Unosaina wapedza kusaina wodzoka tokupa wati wanga wadi kugara wabvuma kugara dai ndisina kusvika ipapo. Chitaura kuti oraiti ndakazviita mambo ndidzikise mutombo sezvanyorwa WhatsApp. Taura wakazviita zvanga zvakongoshayo ukaona dhora ukaenda kumadziva peumwana wokuraro naye. Variko vakadzi vanoda dhora kumadziva kwe. Ukaita hako unoenda unobhadhara mombe 4 cheni 350 inonosaina zvaunostora bhegi rako. Zvakaitika pamwe nemashoko ekuti
ndinazvikukanzira sezvipfeko zvavo sezvanga muchipa upenyu hwake kuti akazvibata zoti zvanga point yako isi 100% ramba ukamira mwana wako mistake yaita kokutanga wazvinzwa daakazozvipani zvakabatika dai asina mhuka kavara daakunzwa ngotaura ti yaya mutemo zvaunoita unotika zvinhu zvadai so hatifani kumupa wazvinzwa mutemo unoti zvinhu zvakadai zvinouraya wazvinzwa zvinhu zvakadai tinopisa but patinokuti autorinda kuona kuti dziri kudhonza here saka tibhadhara $10 tipise zvinhu izvi